4 nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Rega ndibva ndapinda ndiri mukati mekureva mukati mekureketa muri yeZimbabwe. Zvandakakubatsirai pazuva ranhasi ndine nyaya yandiri kupinda naye muri yeZimbabwe iri mukati menzvimbo yenyika yeGweru. Nyaya yeGweru iri kunetsa vehukama mushure memurume ane 43 years okuberekwa akasiya vana vatatu ndokubva ashayikwa ripoti keso kumapurisa yaiswa kumapurisa vakatozona mapurisa vakusvika vachiti kune munhu awanikwa kuno but munhu awanikwa uyu anga akazvisungirira. Asi kuzvisungirira kwacho mapurisa vakanga vatobvisa chikonzero munhu akanga ashayikwa hama dzake asi anga ine time huru. Tai inosungwa iya pamucheno iyai ndio yanga iri muhuru make but chiri kuwanitsa ndechekuti pavakaenda kunoona munhu uyu vachindorauda kuti mutumbi ndiwo wavo iri zvochokwadi vakaona mutumbi ndiwo asi munhu anga akatsva bhodhi yese munhu akatsva nemoto asi achidokari kwasungirirwa. Hey, ngitika matimana wose enyika ino muri yeZimbabwe rikadera chidiso nyaya dzandinadzo pano ndine nyaya muri yeZimbabwe yandakataura yekuAntananarivo yemukadzi akatiza nemwana wemurume wemukoma wake ndokubvaruwa pasi izvezvi paya pachina kumira mushe vehukama mukoma nemuning'ina vanenge vauda kutosimudzirana zvinorema kuti mukadzi wako ndakatiza nemwana wangu 6 weeks. Asi ndichitaura ndokugara pasi mukadzi uyu ari kunze akadzi kutanga nyaya kutiza nevana apa ane 15 years achigara nemurume asina kumboita mwana ari kufungidzirwa kuti dzimwe dzenguva panombobuda achienda haagari pamurume kwenguva yakareba anogona izvezvi anga ane 2 months achigara pambapo ane dzimwe 7 months dzanga asipo atifungidzira kwaanombogara dzimwe dzenguva anotogara nemumwe murume zvakare kwaanogona kunge akatoreva manyepo ekuti ndakaenda ndine pamuviri ndadzoka ndine mwana. Baba Isabel mukadzi iyeye so mukoma nemuning'ina kuzvinozvo vakatarisana kudaiso maso matsvuku kuti iwo mukadzi wakaenda nemwana wangu ndikuda mwana wangu aripi. Kune avo vasina kuchibata nezuro muri kuti mimi kuAntananarivo Kosi Gabera Borodo West Heathcliff isho kwadi chii chakaitika. nyaya yakaitika ndeyekuti kune murume nemukadzi wake vanogara pamba mukadzi anga ari mukati mekubika murume akabata mwana wake ane 6 months mumaoko amai vachibika ari mwana musikana vachibika kudaro mai guru vanga varipo mukadzi wemukoma wemurume uyu murume ndakakabata mwanaka mai guru acho vasvika baba munini chikafu chiri kubikwa chidzimwe dzenguva chigona kunonoka regai ndimbotendera zvangu ndichibhuno namabhero apa chindipai mwana ndibate ndichisusudzira ndichitenderedza ndakabata chi mwana. Murume ndiye akasvitsa ega mai guru mukadzi wemukoma mwana mukadzi achibika mukadzi uyu paakaruwa pasi achibvaruwa pasi kusvika vaona kuti nguva yareba ngatitsvagei munhu kusvika nanhasi kana tisingakanganise nhasi day 3 mwana asikurika ne6 weeks mukadzi atorowa pasi murume anoita basi rikukurokosa munzvimbo yanga ari vanhu vachibva tifondera murume mukadzi wako kunoko murume aine zvaipindira uchiti ini kubasa kwangu handitendere kubuda kusvikira vanhu vatoenda ikoko murume akabuda akauya. Murume anotaura achitiso mukadzi uyu inini aitondodzwa kuti ndine pamuviri asi nemukadzi uyu tine 15 zichigara tese asi hatinamboita mwana asi ndaibatiswa dumbu zvokuti ndatombobatawo zvandainzwa nekufungira zvechokwadi semunhu aida mwana kuti mukadzi uyu ane nhumbu asi mukadzi uyu zvaanoita anochidzwa nguva akaenda anogona kuita 5 months 6 months 7 months asipo achidzoka asi mashoko anoti dzimwe dzenguva vanotofungira kuti paanotomboenda anonogara kune imwe nzvimbo yaanenge achiita semukadzi zvakare. Yesu sikudzoka kwaakaita anga ari 2 months chitadzoka mushure mekuabhoita dzimwe 7 months asipo kuti azina nemwana ende pane mashoko kuti zvakati mukadzi uyu akatobobatwa nemapurisa zvakare munzvimbo Heathcliff iyoyi zvakare nenyaya yemwana iyoyi amboita nyaya dzakadaro. Baba Isabel muri kuti mudzimai uyu anombobva pamba panogara nemurume wake kuHeathcliff ikoko vehukama vanotaura chiti vanotofunga kuti iye murume pachake munhu akatokanganisika pane zviri kuitika saka iko zvinozvimai nenyaya yekuti mwana azoenda murume akushedzera kuti amukoma waita dhiri nemukadzi wako ndikuda chi mwana wangu semunhu ari kurwadziwa saka vehukama vanga achidizwa hatizivi tingabatsirika sei kuti vanhu vabatsirike so pavashedzwa kumapurisa vachibva vaenda kumapurisa vachibva vanzi tipeiwo piki remwana piki remukadzi wacho kuti vanhu vakwanise kubatsira nenyika yese kuti munhu uyu ndiye ari kutsvakwa ende mwana uyu ndiye ari kutsvaka so ndopane nyaya iko zvinozvo asi mwana haasati awanikwa mukadzi iye hapana mwana. Hama dzemudzimai anodziziva dziri muHeathcliff imomo kumusha kwavo anonzi kumusha kwavo kudombo shava asi kurunzi dzimwe hama dzirunzi dzakafa kuita sei but hama dziri kuzivikanwa ndedzepadombo shava nedzimwe dziri muHeathcliff izvezvo. Foni yemudzimai hasikuita aiwa hapana chiri kuita pakaipa. Zimbabwe munofunga kuti mai guru vakaenda kupi nemwana mucheche 6 months 6 weeks mwana ari kuyamweka mwana ari kuyamwoyo 6 weeks mwana asati akumbogona kuti asei. Munofunga kuti mai guru vakaenda kupi nemwana ane 6 weeks ndokupi kwawakaenda nemwana mai guru vekuHeathcliff. Bernard Chindenga kwamutoko wamukasavara chimuri kuti dzve paka Harare chemuHarare chiri kuti kudini ndisati ndadzikana chemukoma ndichakuvigirai chemunhu akaenda kunobatsira mhuri yange yainetseka
vachinzi paende vanhu vakaita sei zvikanzi aiwa panapa nyaya iripo panapa ndiye kuti munhu ndakabvunza nyaya yechimbuzi handisiyi chimbuzi vanichishandisa sei vanhu vanosviniswa zvokugarira zvokuti ainge kuti akaisa chimbuzi kugeti munhu wese ari kupinda pa anobva shaya basa so munhu akazoziva kuti chimbuzi ndo chiri kushandiswa akati ane zvaroda kuita panapa nemishonga yake ngaasimbise asi zvachaita izvozvo ndo chandisimbisa pakuita zvinhu zvangu chichibva chaitwa chimbuzi zviri pachena asi nyaya ndoda kutaura panapa mhuri yezimbabwe ndiye mukati meguta reharare yakaitika mukati menzvimbo inonzi ushe wekunze mhuri yezimbabwe vagari vekushe wekunze ndakanga ndiriko nezuro yemurume akarohwa mukadzi kusvika pakushikoka ruoko nemaonero edu nemaziso takatoona kuti ruoko rinogona kunge rachikoka but anga asimudzwa kuendeswa kuhospital mukadzi airamba achiti musamusungisa but veukama vachiti kana waramba utiende kumapurisa nevotokusiya uri ipapo nokuti wakuvadzwa uri hama yedu chakaitika murume akarova mukadzi kuti bedo ndibatsirewo nechikafu handisi kugona kumuka handisi kugona kufamba vanhu vachizopinda imomo ndopa vakaona kutoti mukadzi uyu atori nerimwe ropa riri paari asi ropa iri rinoratidza kuti mukadzi uyu arohwa ndokutaura mashoko ake asi mashoko akataurwa nemukadzi uyu ndakamanzwa mushure mekuzotaurawo naye zvakare ndiri mukati mekutaurana asi chinondirwadza ndechekuti mukadzi akarohwa usiku kudaro ndakazoenda mukati menzvimbo iyi kumapasti 4 asati ane kwaendeswa nenyaya yekuti ari kuramba kutizvo musaende munhu kuchipatara musaende nini kuchipatara kana kuenda kumapurisa chikonzero mukaenda murume wangu anosungwa but iye akakuwara akarara inzwai mhuri yezimbabwe nyaya yacho yaakaroverwa yaari kutaura Daniel Wene benefo wakachiwemba kebeneke asha iri difo tikutukana saka ndiitese iko secret tendivura ndirika koma KB kwanzi murume anomwadoro aenda kubhawa akadzoka mukadzi anoti madzokero akaita nezuro asi madzokero kuratidza kuti akadhakwa nokuti pane zvatinoita zvemubato wemaoko nezvatinoita tsese takaita zvese usiku hwadzuka kumapasi 11 akaita metse dzose akaita mabhuku ese tikabhalanisa zvine murume wangu sokushanda kwatinoita zvikabuda zvakanaka zvino vachiratidza chokuti haana kudhakwa wiri beneforoti wakachiwemba aitoziva zvaari kuita ndokubva varara kumapasi 2 dzeusiku murume ndopaakamuka achiti izvo kumukadzi wake why wavhura blanketi uchibuda mublanketi why wabuda mublanketi rangu akafuga blanketi vakafuga blanketi vesika kuri kutonhora ndakunzwa pawambobuda mublanketi wabudirei wangoenda kope aiwa ari kunozvinzwa kuti mukadzi akarara pasaidi pake asi why wambobuda mublanketi kubuda mublanketi sezvingoti unogona kungo kana kuti blanketi wogona kukafuga muviri wese wofukura musoro kana kungobuda mublanketi womboenda pasaidi time wodzoka nguva yakabuda mublanketi akudzokera mublanketi so mukadzi akabva tora blanketi ndikuita singa ari kurizunza ndikudzoka kugaraizvanzi uri kundoresa ndichando plus ndambokunzwa chibuda mublanketi kureva kuti iwewe zvikanzi mukadzi ndobva ataura akati so mweya watinofema pane kunzwa kwandanga ndichingoita kuti pane zvinotoika saka ndangoti ndibvise mweya wache uri patiri zvikanzi saka iwe unosema inini ndokutora tsvimbo imangairumba itsvimbo yake iri pasi pembedha ndokutaka kurowa mukadzi andakambotanga ndakanyarara ende vemunext jori charamana ndikwanzi takazvinzwa mukadzi achichema but paakachema akabva ngonyarara kawani saka pabuda murume achienda kuseni tatovanzwa ichinjera mashoko mukadzi aita sei achibuda but vanga vasingatukani murume achibuda vanga vasingatukani nesuwo tava tabuda panosaka vanobuda ipapo saka munhu akazouya pamba apa achida kubvunza vamwe vanga vabuda vepo ndiye akazokwanisa kuita zvekushevedzerwa nemukadzi kuti avanhu iva vanogona ngobuda uda basa but ndini ndiripo ndiri kukumbira mundivhurire dhoo mupinde muno mukadzi ndopakaita sei akati dhoo harisi kuvhurika rinenge rakavharwa nekunze kusvika varova dhoo ndokupinda murume angatosiya atoisa key nekunze ndokurova dhoo achipinda mukati ndokuona mukadzi akakuwara akuwara kudaro zvikanzi aiwa torai foni yangu iyi fonirai hama dzangu dzakati ndokufonera hama dzichibva dzauya hama chiuya chiona mukadzi akakuwara kudaro iwo chichaitika ari kutaura nyayo akati no problem isusu handi kumapurisa chikonzero tikaenda kukliniki amutendere kurapa unonzi padari police report mukadzi ari kushevedzera kuti kana mataura izvozvo ndiri kukumbira kuti mundirege ndakadaro kana iye adzoka achaona chokuita nokuti mukaenda kumapurisa anosungwa ndiye murume wangu apo vane mwana 1 uyu anogara kumba kwevabereki vemukadzi so mukadzi hama chipedza shevedzera kuti atiite nyaya yakadai kana munhu akukuwadza anofanira kuti atongwe nemutongo wekukuwadza saka kana uchiramba iwewe uda kuti tizoita sei mangwana isu tobva hama chibva dzaregera ndafonera hama inini hama dzikashevedzera kuti chatinogona kuita pamunhu yeye chino 1 tinotevedzera mutemo
kana kuti isusu vanotitendera tinoudza mapurisa. Saka ndakasiyana zuva vachitizwa hongu isusu hatichakwanisi kuchaura naye nekuti ari kuramba takuenda kunoudza mapurisa akazvimirira. So nhasi asati nanzoripote kuti vakaenda iri kunoudza mapurisa kuti ndo zvakaitika but munhu ari kuramba kuti sei kuenda kuuya kumapurisa ikoko. Saka nanhasi hapana chati chauya. Ndiri kuzama kutaura foni dzeukama dziri kuramba, foni yacho mukadzi wake iri kuramba, yemurume wacho iri kuramba. Ndakachiti masikati ndinodzokera panzvimbo ndinoona kuti chii chakaitika uye zvinyaya ipape ndo zvingaroverwa mukadzi here izvozvo. Mati ndechekupi? Ushe wekunze. Mudzimai anga achida kuti mweya wanga uri mumba uite ubude mublanketi. Saka murume arushedzera kuti uri kundisema. Ya pakaipa. Afana kutiza mhepo inobva pandiri. Ya pakaipa. Ameno. Rega tinzwe vedare kuti vanoti kudini icho cheku Heathcliff icho amai avo itsotsi remakoko. Varume avo ngavabatane mukoma nemuning'ina vamutsvage mukadzi uyo nokuti anogona kunge ari kugara nemuweka murume wetatu asiri kuzivikanwa kanyemba. Ndimutsiroka Victor Katiyo, Robert Veremo, Mai Makoni, Nobet Chabeta, Rufaro Kamanura, Regai Samuel Gwaya, Boss Lavu, Nyandowe, Tafadzwa Rande, Tinashe Godora, Bima Dzivanzira, Miriam Charowedza, Prince Muningiwa, Rebecca Fosa, Mai Nosa, Patience Matomati, Innocent Manyoso, Alfred Mafrati Madeku Famba, Kelvin Joao, Elias Aromando, tichaona Shumba Makuerere, pamwechete kana tichaona Kambuwa, Desire Chigwedeza, Prominent Mandombo, Credit Dudzai, Ndinonzi da Radio Inspector, Shekmeni Matono, Ndirikunoko ku Cranbourne, kuliseko ku Cranbourne nasi 8 minutes past 10 ndio pafika nthawe pale manje. Regai timbo pinda muchitoro timbo chingamidzaka mu studio kubva ku H Solutions, baba Kwaramba Marketing Executive, mangwanani makadiniko tichiti Happy Defense Forces Day. Aiwa tinofara kurangarira zuva ranhasi mufungwe mukoma KB marara sei on one session. Icho kwadi muri yeZimbabwe nditengere kupira kwadi paka mapindira papi guruwe chiri kuti kudicha kuguruwe muri yeZimbabwe. Nyaya kuguruwe mamiriro yakaita, kune nyaya yakaitika yokuti izvo vanhu vemwe musha vari pamba pavo vakavigirwa mufushwa. Munhu akaenda nemufushwa pamba apa, mwana watete achibva kumba kwehanzvadzi yaamai vakaendera nemufushwa pamba panofushwa. Akauya pamba pamuzukuru mwana wabhudhi achienda kuna tete achienda kuvigira mufushwa usho. Right. Avavigira mufushwa uyu uchibva wabikwa mufushwa. Muzukuru yanga aripo, sekuru vanova vepamba apa, mudzimai murume wemudzimai vanga vasipo, vakazosvika mufushwa uyu wakutogadzirwa kuti wakuita sei, wakuda kunodyiwa. Wakuda kunodyiwa mufushwa uyu. Mbuya vachitanga kudya, sekuru vachidya vakabvunza kuti mufushwa mauwanepi. Svika nitaupiwa wabva kwakati kwakati neukama wavo. Sekuru vakuda unodya svikanzi mufushwa una kunaka uyu, mufushwa uri kunhuhwa, munenge mune mushonga munhu. Sekuru vatori nedhola muhomwe vakatotuma munhu kuti mainotenga mukaka, ndovatanga kumwa mukaka vese vachitanga kuruza. Vanhu vakadya mufushwa uyu ndisekuru vepamba apa nambuya vepamba apa neumwe mwana musikana angangwe kuma 13 years. Okay. Vanhu vandiri kutaura vese vakabva vatanga kurutsa. Munhu akanonoka kurutsa kaunda asina kurutsa zvakakwana ndambuya apa. Sekuru pavakatanga kurutsa, huku dzakaenda kunodya marutsi dzaifa ipapo. Kutaura kuno kwatiri kuita, mukomana anove ndiye akaenda nemufushwa uyu, mwana komana angasingatorarami ari munyika ino yeZimbabwe. Akanga atoenda hako ipapo. So vanhu ava vakutoti vakuda kudya chikafu, iye ndiye pakasimuka kuti sei akuenda. So ikoti pari zvinozvi nyaya yakaendeswa kumapurisa. Vanhu vandiri kutaura vemusha uyu kuri kufungidzirwa kunzi dzimwe dzenguva kwakabva mufushwa ndiko kwakakonzeresa vakabatwa nemapurisa. Kutaura kwandiri kuita izvezvi vanhu ava vakavharirwa vari mukati. Asi chinogona badzi kuti chibuditse mashoko ekuti mufushwa ndo wakakonzeresa kana kuti ndo manga mune poison, inguva ichiendeswa mai ava kunoitwa postmortem. Nokuti amai kutaura kuno kwandiri kuita avasati vaitwa chi vasati postmortem. Nevanhu vakaendeswa zvakare kumatare dzimhosva vachiri vakavharirwa vari kuri mali. Vamwe
vevanhu vakadya kamufushwa uyu vari kunzwa sei? vatatu iko zvinozvo vave nani? Sekuru nemuzukuru vatori kokumba, asi mbuya wavo vakafa. Asi vanhu vanoreva vachiti iyo pane kutaurwa kuri kuitwa nevanhu pamatauriro ekuti zvinhu zvakaitika vari kuti kudiva kuita sekunonzi pane kunenerana kwaitika sokuti pane mumwe aipomerwa pakati kunzi anoita zvakati anoita mabasa akaita sezvo, so vanofungidzira kuti pamwe ndiyo nzira yaanga kuda kushandisirwa yokuti abve panyika. Asi kana kuri kuti ndiyo nzira yakushandisa panga pasingabude munhu 1 nekuti chikafu chinodyiwa navanhu vakawanda, ndokunge kana chiri chokwadi kuti mumufushwa ndo makabva zvakakonzera kuti vanhu varuse kusvika pakufa. Kwakabva mufushwa mati ihanzvadzi. Yes. Mai vepamba vakafa. Ndisisina bhodhi. Akabvisa mufushwa muroora. Akaenda nemufushwa mwanakomana. Akabvisa mufushwa tipa mwanakomana. Muroora. Ndiye akaendesa mufushwa. Muzukuru ndiye akaendesa mufushwa. Anove achirarama ari kunyika yekunze, apa ndo paanga changouya ipapa. Izvi zvekuti kana mazuva ake ekudzokera anga akwana, zvakatooma chikonzero ari mukati mechitorongo. Pakaipa. Nyaya haisati yatongwa. Mbuya havasati vaitwa postmortem. Saka mapurisa vachiri kuita tsvakurudzo kuti vaone kuti chii chakaitika. Zimbabwe munofungei nezvakaitika kuGurove, nematambudziko kuna gogo vakashaya, kune avo vari kurwara ngavapore nekukasika. Asi chii chakaitika pamufushwa? Mufushwa kuti wakaiswa here mushonga kana kuti pane zvakaitika pakatemwa mufushwa? Ungori mufushwa wei? Mufushwa atitaura nyaya mufushwa anosvika kuti mufushwa wemunyemba here kana kuti wemubora, asi muriwo uya uyo wakanikwa uya uyo ukaomeswa. At least dai tikaziva baba Isabel kuti munyemba here, mubora here, mufushwa wemuriwo wakatemwa mugarden, kuti maybe pawakafushwa ndipo pakasangana nepoison wakatozooma une poison ndara. Yes. At least tikaziva kuti wanga uri muriwo werudzi. Icho kwacho zvinogona kuti batsira timbonzwa muri yeZimbabwe kuti vanoti kudini. 0713938538 0713938538. All right. Hanzi na the radio inspector Shekman Matono. Icho chemufushwa icho zvingori pachena kuti mwana akatumwa nawo uyo akatoudzwa endesa but usabve vasina kudya nekuti vaitoziva kuti une mushonga. Saka akatumwa nevakamutuma vacho mukati kanyemba. Ndimutsirewoka Victor Katiyo, Robert Verebo, Mai Makoni, Nobert Chabeta, Rufaro Kamanura, Regai Shamuro Gwaya, Bosi Ranga Mashonganyika, Tinashe Gotora, Bie Madzivanzira, Laki Makanjera, Miriam Charovedza, Patience, Right, Matomati, Rebecca Fosa, Mainosa, Innocent Manyosa, Alfred Mafrato Madeku Famba, Kelvin Joao, Elias Aromando, tichaona Shumba Makwerere, tichaona Kambuwa Dizachi Gwededza, Prominent Mandombo, Israel Tembo Pabodzi na Credit Dutai. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Andifunge kudaro andisi kuwirirana na Shekman Matono kuti muzukuru akapiwa mufushwa kuti endesa, akapiwa instruction yokuti make sure kuti unosvika uona kuti mufushwa wabikwa here, vakutodya ndipo unosimuka wobva wadzoka kuno. Kodai wakasvika kumba ikoko kwabikwa mwe muriwo, right, aisvika here achizomirira kamufushwa uchibikwa, kana kuti semwana anga asipo, semunhu anga asiri munyika yeZimbabwe, anga achimboonana nevakuru, achimboonana nehama neshamwari vachimbotaura. Andisi kuziva munoti kudini kwamhuri yeZimbabwe. 0713938538 0713938538. Ndachema zvangu mukoma kanyemba. Mukomana uyo akauya nemufushwa akapiwa mbama iya inonzi Chagwirizana, anotaura chokwadi chete. Ukuona kwangu pane daka chete pavanhu avo. Poison yacho yaive yakanyanya nokuti panofa huku nemarutsi pakaipa. Ndinomutsa Dr. Kandishaya Mr. Putiti ndine nyaya ndinayo mhuri yeZimbabwe yepachiweshe yemurume ari kuchema nezviri kuitwa nomwe nesi ari pane imwe kiriniki. Murume uyu ari kuti iye achiende pakiriniki apa akanzi ane supply anofanira kuwana after 3 months zvichienda neurwere hwaanorwara kuti achinopiwa mapiritsi ake. Munomu
vehealth vanodaro ndizvozvo kuti unoenda pakliniki iri padhuze here kana kuti ndopa unonopiwa ipapo. Aenda murume uyu regai ndingochitsudzura, aenda ipapo ndokusvika ndokuona mwenesi aripo, zvikanzi iwewe bhuku repano wakadzimwa. Kunyangwe wana panapa but bhuku repano wakaita sei wakadzimwa. Zvikanzi inini ndiri murapi, zvokuti mabhuku enyu anoshandiswa sei handizvizivi. Chandinoziva ndechekuti ndinoya kutora mapirisi angu pano ende ndikamakuta zvinoreva kurasikirwa pamwe neupenyu. Ndokusaka vachiti usakanganisa kana kujamba madays kana kuti nyoresa klinika iri padhuze newe. Ndizvozvo ndosaka ndichapana. Saka inini pandakarabwa mubhuku rokuti ndichazotora mapirisi panapa handina kunenda udzo kuchimenza akaita zvinhu izvo akatondiuraya. Zvikanzi ini ndindadaro zvokuti ase mabhuku enu usazvitarisa enda kwaunoda kana kuripota kupono kuti ndinoitwa sei. Right, ndinesi uyu ndokuona zvinhu zvatomuomera, ndoenda kumukupikwa ndichanotanga izvezvi. Ndokubva aenda kune imwe hospital yacho hombe iri kwachiota. okay, ndobva anoona umwe utungamiriri hwepamusoro uripo, ndokubva audza zvikanzi kwete kubasa kwedu hatina mushandiri iwowo. Aitofanira kutsvaga dzimwe nzira dzokubatsira nekuti kana madays nemadhetsi aenda zvinogona kukonzeresa kufa kwako kana kuti kurwara kwako. Zvapindura zvisirizo ndobva afonera back kuklinika kuya. right, vafonera kuklinika ndobva kuti rotaura nasister in charge. Sister in charge achibva taura sister in charge neniwo ndange ndisipo hapana kaitika hazvina kudaro. Itai munadzoke kuno azotora mapirisi ake nenguva. Munhu ndobva adzoka ndobva apiwa mapirisi nani na sister in charge ndobva apiwa mapirisi. Mapirisi aya apera adzoka zvakere paklinika paika dhumadhumana nesi vai varipo. Zvikanzi iwe ndakakuudza kuti wafanira kutora mapirisi panapa. Inini kana ndiripo haumawani. Nesi ava vane shopu yavainayo iri panzvimbo ishi. okay, Zvikanzi enda unopiwa mapirisi nevanhu vari kushopu kwaunotenga. Hautenge kushopu kwangu iwe. Ndoacha kupa mapirisi iwawo. Kana ndiri pajuti sadhakwa tsvaga kumwe. baba Isabel, muri kuti nesi ava vari kutadza kupa murwere mushonga wanofanira kuti awane. Iyo iri kodzero yake. Ikodzero yake. Nokuda kwekuti murwere haasi kunotenga kutakshop ya sister. Mushure mekuzwa mashoko iwayo murwere uyu akaita sei? Ndobva adzokera iko zvinozvi. So anzi tichakudana kuklinika hombe iyayi. But ari kuti ndisati ndadanwa izvezvi. Mazuva ari kufamba nemadhetsi ari kuita sei? Ari kufamba. Apa ndisati ndaona mushonga wangu. Nditi sei? Ndoita sina nesi akadaro. Taitora vamuona vachibva vataura iwo kuti izvo toda kuti tizive kuti zviri kutiona nesi uyu kubasa rake nebasa rehurumende raari kushinda kurapa vanhu zvinosangana papi. Ko zvaaita vanhu ava vangani vakaita zvekumashure vanogona kunge vasingazivi kodzero kwokuenda nako, vanogona kunge vakasirwa neupenyu. Zviri kutiona nesi uyu zvinorevei paupenyu hwevanhu. Right, mushure mekunge audzwa kuti ndakakuudza kaiwe kuti as long as ndiri panapa handisi kuzokupa mapirisi auri kuda, enda unopiwa kutakshop kwaunotenga. Akadini kunotsvaga sister in charge kana kuti mukuru wepaklinika. Ndo zvaari kukumbira kuti Zimbabwe dzimwe dzenguva ndogona kukonewa ndokukundikana nokuti vanhu vandiri kuendera kubasa kuvamwe chete. Ini ndiri mutorwa pavanhu ava. Zvandingaita chaizvo zvinoita kuti upenyu hwangu urambe uchienderera mberi ndehope nokuti ndiri kurarama ndiri pamapirisi. Ichokwadi. Ndofanira kuti ndiite sei nokuti sister vari kundisanganisira zvinhu zvekubasa kwavo nekubasa ratinokwanisa kuuya isusu. Upenyu hwangu hworarama here nokuti ndatenga mutakshop mavo. Pakaipa. Regai tinzwe vedare kuti vanoti kudini mati ndechekuchiweshe. Aiwa chihota pachihota apa. Okay, nesi reklinika tinaro chihota ndokunobva makanika chahwaka. Let's hope vasisisi vako ava 28 aite mhuri yeZimbabwe. Rega ndibva ndapinda nyaya ndoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe inyaya yakaitika nzvimbo inonzi kwaGutu. Kwagutu mhuri yeZimbabwe kune varume 4 vari mukati kumasales. Mushure mekuti vari pamba vakashaya foni. Vashaya foni pano umwe mwana womuvillage imomo mukomana ane 13 years zokuberekwa angauya papi pamba ipapo zvikanzi hakuna mumwe ndiye apa foni ndiye atora uyu. ndokubva vabude vakatenga kumba
kwemwana uyu. Mwana wangu mtaura nezvake uyu ane 13 years mukomana uyu. Vabereki vake vanorwara nenjere. Ndokubva vasvika pamba vachibva mutora ndobva vaenda naye kumaminda. Ndokutaka kurova mwana uyu. Ndokutaka kurova mwana uyu. Vachibva varova mwana uyu. Umwe ari pachikwata chevanhu nokwenda kuita 4 anove munhu ane 40 years kuberekwa anove ndiye mukuru anga akapfeka njobho ndokubva akava mwana uyu kunyengo dzakavanzika vakomana mwana achibva collapse mwana akolapsa kudaro ndokubva vatakura mwana uyu ndokuya naye kuzomusiya pamba vamusiya baba munini vemwana uyu vachibvaona mwana uyu zvikanzi ko mwana uyu aita sei mwana achibva toreka zvikanzi ndizvo zvaita zvanzi varume vaya zvikanzi mwana uyu aba phone saka tambo muranga saka ikuzinza kuradzika singanzwe mushi zvikanzi aiwasvi amutisiri mwana kadai amutisiri mwana kadai so handine mwana kuchipatara vese vakatanga kuchipatara chiri padhuze mukati menzvimbo iyi vaenda pachipatara chiri padhuze vachisvika munhu anga ari mberi kupinda mukati ndibaba munini wemwana zvikandi manesi ndine urombo chii chaitika zvikanzi zvakadai chiudza manesi zvikanzi no problem mwana uyu afa but zvaafa kana muchitiva moyo navo ndo vaita zvinhu izvi inofanira kunge iri police report zvatakuita isusu takuunganidzai mese toti mwana uyu takumbomuisa paoxygen nguva yatikuisa mwana paoxygen takushedza mapurisa kwete kuti mwana afa asi minda kuzisa kuti aita sei mwana tosha afa vachivafonera mapurisa vanhu vese varipo mapurisa achibva asvika varume vese ndobva vaita sei ndobva vabatwa mwana achibva aendeswa kumoshari aendeswa kumoshari ndobva aitwa postmortem aitwa postmortem muri yezimbabwe zvakataurwa nevanhu ava vanhu vakaramba kuiga mwana ndokubva vatora mwana nezuro ndokuendesa mukicheni wepamwe pamba pevanhu vakauraya kubva nezuro kusvika izvezvi mwana uyu ari mukicheni ende akutokanganisika ende mwana uyu ahazi mukofini akaputiridzwa neblanketi aputirwa neblanketi vakati isati vige munhu kusvikira ishe vemunzvimbo vachibva vauya zvikanzi ndinoda kuti mutaurirane muwirirane asi imimi makauraya mwana uyu ndimi muchachera ndimi muchaviga kunyange vanhu varipo ndimi muchachera ndimi muchaviga vanhu varipo vachikuona mune zvamaita zvadaro pane mari yenogona kunzi yemusodzi kana kuti kungoti vanhu vachema vachibva vanzi tinoda mombe 500 US plus mbudzi dzinokona kuita 10 iko zvinozvi 500 US yanga yabviswa izvozvo vanga vari murodhi kuti na mombe yekumwe kwakaroorwa mwana kuti mukwasha kuye mombe 1 kozoita mbudzi 10 dzanga dzavepo 500 US yanga yapo mombe ndiyo yanga yasara kuti mwana avigwe asi varume vaya varuma sales izwa muri yezimbabwe chinorwadza mashoko akuzobuda manje pane umwe gadhi ari pedyo pane imwe chechi inonamatira vanhu pedyo ipapo pakubuda mashoko ekuti izvo foni yakatozowanika iri mune imwe imba yechechi iri pedyo ipapo iri pachaja chinova chinhu chiri kufungidzira kuti vana vemuridzi wefoni ndo vakapinda muchechi ine pahwindo ndobva vaisa foni kunochajisa mbavha ikaba inochajisa iri foni mbavha ikaba aichajise foni mbavha ikaba inotodzima foni yobvatira iyo yabiwa gadhiosikanzi foni iri muno mbiri pachaja ishi apa mwana atoshaya saka izvo zvarikumirira kuviga mwana nezvichazoya kumashure hatizivi kuti paive nemabrothers plus mumwe 1 anofungidzwa kuti mutorwa pakati pevanhu ava right mabrothers madzikoma angari vaviri right neumwe mutorwa wechitatu we40 years uyo aripo futi ipapapa saka akanga abirwa pafoni pagrupu revanhu ava ndiani angabirwa kufungidzira kuti anga achiti foni yangu yabiwa ndiyo kuzokava mwana uyu ndinova ndokumba futi wakaiswa we40 years vaiswa chitura mabrothers ava vakanga vapinda seya aiwa vakubatsira kunotsvaga mbavhasi group zvazo kuti handitotsvaga foni yemfesi wedu zvazongoti nongojoinira ungohakira nhasi vari mukati nyakuzorova mwana panhengo yakavanzika ndiye we40 years ndiyo 40 years saka izvo kutaura kuno vari mukati vose vari mukati gare foni yakabva ita sei yawanikwa itori pacha kureva kuti ifoni yamudhara rega ndimuchajisire hapana pfungwa yekuda kuba handiti ka saka ndobva mapurisa abata vanhu ndobva wakanda mukati itori medha iyi right Zimbabwe matichaitika kupi ichi ndechekupagutu pagutu pamasvingo apa 0713938538 muri yezimbabwe muri kuiona sei nyaya iri kutaura panapa nababa Isabel ka foni yashayikwa ndobva yafungidzirwa nzi aiwa mwana uyu ndiye akauya nezuro kauyu
ndiye akauya hakuna umwe ndiye akaita sei pakatosheka foni akatoteerwa ipapo akatoteerwa kumba kwevabereki vake ndobva wanikwa asina foni wasika foni zikanzi aiwa uri kuramba foni ndionayo ndione foni yacho kwakuzoti gare paya vakaenda naye kumunda kuri kuedza kumubvisa pane vanhu kumuendesa kwavo vega vasingaonekwe. Yes. Vakasvika vakarowa mwana akazotakura mwana kubva kumunda kuenda kuchipatara. Ndiyo pavakarowa mwana ndika varova mwana mwana akabva collapse because anga ane njombo ane 40 years akaita sei akamurova kuma private parts mwana achibva atona pasi akollapse ndokumutakura nokumuisa kumba kwawo baba munini wemwana uyu vachibva vazoona mwana vaona mwana kuti koma anaita sei saka ndimarume vaya aiwa mwana uyu anga aba foni saka tamurova saka kuziva kuti asinganzwe musha baba munini vakati aiwa mumusiyi pano kana asinganzwe musha andi ndima murova mazuva kuti achanzwe musha chiandei naitese kuclinic vachibva vaendese kuclinic vaenda vese kuclinic saka ndimanesi mwana apera uyu asi chichaitika vachibva chaitika zvikanzizo imimi kana muri hama yemwana uyu chirege kuudza vari panze vari wamwana kuti mwana afa takuti mwana takumuisa paoxygen asi takufonera polisi vachimirira kuti chichi chabuda marizauti abuda kuti kana mwana tamuisa paoxygen achatanga kuita sei kunzwa zviri nani mapurisa anenge achita sei achisvika mapurisa achibva svika tobatsira vanhu pachipatara. Vabereki vemwana uyu vapenyu but vese vanotasenga vanorwara nenjere kureva kuti vanhu vakaita izvo vakatotora advantage yekuti toita zvatinoda nemwana uyu nekuti vabereki vake vagara vanorwara. Asi chinorwadza ona ifoni yakatozowanika iri pachaja kureva kuti akaendesa pachaja aitove nepfungwa dzakanaka bhozi dai aida kuiba aiisa pachaja. Vana vemunhu ndo vakaisa 11 minutes to 12 baba Isabel toendera mberi nekudzipinza nyaya dzacho. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndingopinda ndiri mukati mekupfapfaidza nyaya yandinayo pazuva ranhasi muri yeZimbabwe imwe yandinayo panguva ino iyi nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Bowera 07. Nyaya yekubhoira 07 muri yeZimbabwe inyaya iri panapa ina amai vari kuchema vakwanisa kuti kuta nekutosvika panguva ino pano vari mukati mekuchema vanoti ndakaroorwa nemurume asi kuroorwa kwandakaitwa nemurume ndakatozoona kuti ndanga ndiri wechinumber 30 asi hama dzichitaura dzinoti izvo hatigutsikane nehama yedu inenge yakatibate zvisina kunaka anongoti agara nemukadzi ane nguva yaanongoti iye mukadzi achaita sei achada vana vake vanawo vakawanda namba yarufungira nongwasa kuziva inogononga iri kuma 23 kureva kuti vamwe vana vakadzi vakaenda vasina kugara vasiya vana. So mukadzi anoti iye ndagara nemurume tagara nemurume akasvika panguva yekungoti mai mwana pane zvandoda kumboita zviri kuitika mandiri ndiri kukumbira kuti timboshayana zvinhu zvese kubva tatine turumusa dziripo murume angagara muimba yake mukadzi achigara muimba yake ndobva vatoshiya zvese mapoto nemablankets asi pakutanga pavakashayana zvinhu izvi murume aiti mukadzi usabika ndiye aitobika kumba kwake achipa mukadzi chikafu achidya vaine vana 2 kusvika mukadzi azoona kuti zvinoita izvi kusvika akubika ega achipa vana chikafu daro achigara kudaro akatozoona murume hama dzakutoudzwa chinzizo shamari achitaura neanyama dzake kuti zvatakaita izvi ndokunoronzo kuramba uchigara panapaka amene tiri kugarirei dai warwa pasi zvandakaita izvi ndokuronzo kuti kuramba asi akataka chimuti usatye zvako ndine zvandiri kugadzirisa zvisingadi mukadzi mumba saka gara zvako une zvinhu zvako imomo chikafu ndechikubikira murume aidaro ari kudza mudzimai wake achidza mukadzi kudaro zvadaro manje mukadzi azoona kuti zvinhu zvikazvika hazvina kwazvinosvika nekuti zviri kuitika zviri kutondivhundutsa mukadzi achibva ati no handichakwanisi ndobva ramba idaro murume uyu akazotora matoki 2 yemukadzi ndobva atomabvisa pamba ndobva aendesa kumashamwari ake aitori nemushamwari anayo muprofita nasabhoko mukadzi anzwa kuti kwaendesa matoki ndiko ndobva atevera ikoko zvikanzi nevanhu vanga vari kuvachi hakuna zvakadaro mukadzi murume achibva atorwa mukadzi atoda kutoenda kuhospital zvoti zvasungisa munhu akanzi iye usaenda kuhospital uchichi achibva agara paipa zvikanzi iwewe panapa uchabva nechema. So iye akasingazivi kuti kukunzi kubva vanapa nechema zvinorevei ndobva aramba agara kudaro murume uyu matoki aya akazongoonekwa afa mukadzi achisvika pamba zvikanzi nemurume mainengi ko matoki enyu afaka ndamaona achirwisana nenyoka saka ita sei afa
iye uri mwezuva anoti ndakazosangana nemunyoka yandisingazivi kuti kakura sei chinova chinhu chakatondituma kuti apana papaita sei apagarike ndosangana nehama dzese zvakandiudza zvikandizo regai tikudzimai mwana hongu makagara panapa tate muri wechinhamba 30 asi vakadzi vese vakabva panapa hakuna mupenyu vese vakafa achibva azotaura iye mashuku ekuti iwo kana waramba uri pano ndichakwanisa kukutema nebhemba ndobva ndatema vana nendobva ndasungirira kana kumwa mushonga nekuti uri kuramba uri panapa kana kuti urombo hwandiri kunzi nehama dzangu ndakaromba ndichaenda kunowedzera zvinhu zvangu ndazviwedzera zvichange zvichikupinza mumba zvichikubudisa panze zvichikupinza mumba feya uchiona wapinda mumba wobuda panze wapinda mumba wobva wabuda panze achipedza kudaro ndopa akazoona nyoka yasati akamboona mukadzi akati ndakuita sei ndakuenda hangu ini mukadzi achibva rowa pasi izvizvi achibva asati arowa pasi mukadzi uya anga agara aine mwana wake ane 21 years ndobva agamuchira shoko asati aenda ari kunzi mwana wenyu arohwa nemagetsi ndo pakazosumuka achiti nevanhu amai inga makauzwa kuti pana pamba muchabva nechema so achibva apa so mukadzi uyu nyaya ari kuchema naye kozvinozise Esaudo nemhuri yeZimbabwe ari kuti hongu ndanga ndiri mukati mekubva kumira kwandaita ndaifungidzana mukanetsana munogona kudzokerana imba yobva yamuka hazvisi nyore kugara muchingoputsa imba chandakutyira iko zvino haisi nyaya yekuenda nemashoko andiri kugamuchira ekunzi inini vakadzi vese vakagara nemurume uyu mukadzi uyu vakadzi vese vakafa 30 vatiri kutaura ndo vakaonekwa nekuzivikanwa nehama kune vamwe vasina kuonekwa nekuzivikanwa nehama vaingotamba nawo vatisingazivi kuti vapenyeri kana vakafa ko inini mhuri yeZimbabwe zvandabva ndikaenda vamwe vakafa ndichasvika rini ndichaita sei ndine vamwe vana vasiri vana vandikaita nemurume uyu ndofa here ndoita sei ende pandakaenda kunoroorwa ndaisaziva ini ndo zvaari ende ndakagara ndamboudzwa kunzi no munhu wawaendera uyu anene andizvibata-bata ende haruri mukadzi anogara kana nguva yake yakwana uchaiona ende pakakwana nguva anga kutonzi chamataka kutosheyana zvinhu bedroom yako iyi mablanketsi ako aya mapoto ako aya mablanketsi ako aya ndobva tosheyana vakutogara mumwe nomumwe make mumwe achiraramo mwacharara asi ndiyaibika chikafu achiunzira mukadzi asi mukadzi temutema achivapepuka kuti chii chiri kumboitika ndiri kubikirwa chikafu nemunhu anove murume wangu ndobva tanga kuramba atanga kubikira vanake angasapiwa nachikafu achiti shamari zvandakaita izvi haisi nyaya inoshamisira ndokurambwa kwacho kana usingadi kubva panapa uchabva nechema kusvika mwana wake afa right baba Isabel muchinzwa nyaya iyi mukadzi akakwanisa here kuziva kuti kana kuti akambokwanisa here kutsvakurudza kuti chii chairehwa nemurume wake paakati chimbogarako kuimba yako ini ndiri kwangu pane zvandiri kuita zvisingadi munhukadzi padhuze ana kutoziva ana kuziva kuti chii ana chii asi akatonzwa vanhu vakuti waigara uchitukwa uchinzibva panapa uchabva panapa nechema iko zvinozvi achibva panapa akatobva mwana achichema mwana afa so asi kuziva ndochema yake wobva ati right mwari vatonga uyu mwana afa asi ndine nyaya iri pandiri kunzi mukadzi wese yanda kuzivise kuzvinoti mukadzi wese agara nemurume uyu pa30 vanozivikanwa hapana mupenyu vese vakafa vese vari 30 asi vakasiya vana vanosvika 23 right kurati pane mamwe madzimai akaenda akasiya asina vana vasina kusiya mwana vana asi ava 23 vana varipo vana mai vavo vakashaya vana ava vari 23 vari kupi ari kugara navo vese vakaenda nevana mai vavo kurati vari kugara kumusha kwana mai vavo kusanganisira iyeyi abva buda futi nevana vake saka mudzimai ari kukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe ndoita sei ndofa here ndaisazivi inini ndaisaziva asi ndakagara ndayambirwa kunzi uchaita sei uchazobva pamba ipapo nechema ende ndatozviona ende mwana akabva ashayikwa right inzvimbo ipi mudare inzvimbo yebhoera 07 0713938538 okay so mazimbabwenzi ngatitaure tibatsire mama vedu vari kubhoera vari kutaura chiti ndibatsireiwo ndoita sei kanamba dzinoti 0713938538 handiitika kuti tovabatsira sei amai vari kuti ndoda kuita sei vari kuda kubva pamurume uyu kubva vakatobva pamba vakatobva vachitochema chinde kunoviga mwana wavo arohwa nemagetsi asi murume ari mubhoera futi imomo right 0713938538 0713938538 right seEsaudo nabozho icho okay hanzi icho chekubhoera icho chinorema baba avo vanorema mukadzi uyu ngaabatsirwe nekukasika vabatsiri vechokwadi pindirai mudzimai uyu handitika ndoti Arias Armando ndiri kuno kumachaya farm kuruwa handiti okay so mo blessing kutadza ushe ari kwachiri manzo zvikanzi ndosaka zvichinzi roranai vemato
zveizvo handitika ende havatombonyari madzimai tinoda dzimba asi dzimwe dzacho dzimba ma1 ndinonzi maichosi ndiri pano pachitongweza right 0713 938 alright. So mukwasha uyo okay adzina sekuru Thomas Mfundirwa but mukwasha wangu bozhoka ma1 hadzi chubwi hakuna munhu akadaro. Izi ndimiga dziri kusekwa namoho reisaho sekuru Thomas Doni Mfundirwa makansela manyama vari pachitown andidika right. Ezraudo icho chekubhoyera kaicho mukadzi uyo ngaaende ake faster akatoenda nobet chabeta chaari kuda kubatsirwa nekuti ari kutyira kuti vamwe madzimai 30 vekumashure iye ndiye wechi 31 vakaita sei vakashaya saka ari kuti pamwe ndinondogona kuda sei kuzoshaya saka charuda rubatsiro rwekuti pamwe anganamatirwa angaita sei kuitira kuti mhepo yerufu isasangane naye nekuti mwana wake agara akatodii futi akatoshaya kudhara. So akatodzwa mashoko ekuti yoka uchaita sei uchabva ipapo kanechema chepabhoyera icho chandi pakaipa mapurisa ngaite basa ndinonzi shame. Alright. So okay bhoyera 7 bhoyera 07 inondinyadzisire iko kudaro 07 ka bhoyera anzi inondinyadzisire izvo kusvika pakutodaro ipapo andika alright. Tikatione ndiano mukadzi wekubhoyera ngaaende kwa Gogo Chioro abatsirike ndinonzi Jeremiah Kuvarairwa ndiri pa Glenora andika right. Anzi inini mubvunzo wangu ndewokuti ko vakadzi vakafa avo 30 avo andika vari pamba pemurume yeye okay vakafa vari pamba pemurume yeye kana kuti vakazofa vakafa vainda kumusha vese vakafa pamurume vaenda vakafa kwete vari pamba right. Kura kuti vaitobva kumurume vaitobva kumurume vasvika kumba kwobva fira ndovanofira ikoko right. Ndofunga mapinduro pana pamukoma wangu Richard Nyakurimwa kana kuti baba Shalom vari pamutare vanga vachibvunza kuti vanga vachifira ipapo here kana kuti kwete right. Nyika yaoma mufunge Mwari ngavapindire sure munhu kurombera kuuraya madzimai ake saka kura kuti azvizozikamwe pamwe paitoita skiri kairi rekuti regati paradzane nindigare mumba mangu yogare mumba mako ndo paanenge achitofambisa nyaya dzacho dzinozouraya madzimai ndofoka ndozvanenge achitofambisa nyaya dzake right 0713 938 nguva dzedu dzasvika pana 12 o'clock andidika nguva dziri kufamba mwana mudaraka hapana chekumirira icho kwadi muri yeZimbabwe. Rega ndibva ndareva ndichiti izvo kune venye vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe panhamba dzangu munondibata panhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Ndapota Musabipa Sapita Zulu representing Domboshava. Umafuta anobhipa unozati ndiani ndiregai Samuero Gwaya ari kubulawayo anobhipa futi yeye votika right. So muri yeZimbabwe ni mabhazi kuenda kunogara mukwasha ndikunowanitezvazvo. So iye mukwasha anozvarwa kumberengwa ndobva aroora kuchiweshe ndobva azowanawo musha kuchiweshe but kwete kumba kwana tezvara kwake yozo kutoti kumba kwana tezvara kusvika kumba kwake kunotokwirwa bhazi ane vana vangani 2 vana vaviri. Mukadzi paakabva kuchiweshe kumba kwake achiuya mukati meguta redhorobha haana kaunta zvekufona aiwa igaro zati kumba ndekwani kumba ndekwangu ndobva kwira basi ndobva pinda papi ndobva pinda paHarare ndokuenda kubasa kumurume wake. Achisvika kubasa kwemurume wake dhuma amwene variko varitonzi mama wane 3 days vakauya but murume uya anoroja imba 1 zvaanoroja imba 1 ichokwadi muroora akatozinza kuti pamba pamunoroja munogona kunge pane vamwe vakadzi vane varume koita vamwe vabereki vane vana vavo vamwene vaitokumbirirwa imwe imba yavaitorara nekuti mwana anemba anemba imwe chete vaine 3 days. Muroora achibva ati mama ndasiya vana vari vega handizi kugara ndavinga chikafu kukwazisa vamwene unoita zvisizvinto vamwene ari pamapake anga achiita zvikanzi mama ini nhasi sei ndakudzokera akangorara mangwana kutoita sei akudzokera ende akatanga kutodzokera zvakare vamwene vasati vakuita sei vasati vakudzokera ndokutengerwa girosari rake ndokuperekedzwa pano
pambare pamabhazi kumabhazi vanoziva mabhazi anoenda pane mabhazi anonzi ekwaamai ekwaZimbabwe ndokwaanoenda right. Amai vaburuka atovapiwa tax mari tax apinda mutaxi asvika aburuka pamataxi aburuka pamataxi auda kufamba pamataxi svikanzi namamwene grosari rakawandisa izvi wamboita vamwe vana vakawanda seka ndonova unochengeta kana kutoti vanasevere vangu ndo vakutodya havo svikanzi mama onai kukwira bhazi kugara ndichingouya handina musevenzi izvezvi ndasiya vana ndachengetesa kuti ndiendese vana kuvabereki vangu ndikwatinogara kunitoda bhazi futi izvezvi ndangosiya vana vaenda panext door. Saka kana ndichosura chikafu ndofanira kuita sei kutongotora chikafu chinondikwanisa kundipedzera mwedzi kana nguva yakareba ichinda nemadhesi kuti baba vacho vachazoya kumbarini. Zvikanzi wo chikafu chakawanda ichi vakatakura zvinorema kuda kuti vakuperekedza kubhazi muroora ndokuti zingangoita dzungu akatakura saga rake irera ndiye pasi ndikutanga kutokava munhu akutobudisa furo mumuromo munhu akutoruma rurimi munoziva inzvimbo vanhu vakawanda vanhu vakutomhanya chii chaitika chibodo batsirai munhu so panga pane mumwe munhu anozivikanwa sapasta angonzi une zvotika vanhu vachibva runa pasi pasta tinokunzwai kaimi endai munoita sei munobatsira mwana uyu pasta vai vachibva svika ipapo vachibva vati mupei mhepo vachibva kusvika pakati paipo vasvika pakati paipo ndovaita se ndobva vangoita zvavaitawo songonamatira munhu mukadzi vachibva vaita se amuka paipai wakunzwa sei kuchicha akutoradza kunyara because vamwe vanga vachimudira mvura vamwe vachimubvisa bhutsu sezvo kuti anofanira kuti aone mweya chii chaitika zvaanga kutaura ipapo achikanzi ndinabasa no kana une zvawaona sezvene zvaitika usaite sei usataure anditika ndoda kuti ugare pasi futi ndiite sei ndikunamatire muri yeZimbabwe ndaona chisioneko pazuva ranhasi zvaitika nhasi izvi ndezvanhasi kuseni kuno pasita vaive munhu amuka pasi zvikanzi chiuya ndikunamatire but zvataurwa napasita vati izvo munani zvikanzi ndine vanhu vandaya nawo zvikanzi ndiri kukumbira kana uine munhu wauya naye kubva panapa patiri kukunamatira panapa enda unopinda mubhazi wega kubva panapa kana wangoperekedzwa ari mwana wako ari murume wako kana kuti aninge wotuma kuti akuperekedze kubva panapa pandakukunamatira panapa enda kubhazi wega is better kana une zvinhu zviri kurema ubatire nevamwe vanhu zvavo asi wawabva naye aiwa guma panapa vachipedza kudaro vamwene vaiva ndokuchevhera padhuze napasta mucheka vamwene mbama kureva mufundisi munhu wamwari anointed asi vamwene ndobva varova mbama kune mufundisi zvikanzi tikumurovere mufundisi ini ndinda ine mwana uyu muroora wangu mwana wemwana wangu panoitwa vana vaviri unofunga kuti pane makore manga ndine vanhu saka uchiti inini ndinda ine mwana ndiri kuroya mwana zvikanzi aiwa manzwa here zvandataura tatanga vemukomana webasa kana abhadharwa kunyange munin'ina wavo iwo kunyange dai vari mai vavo ndatika navo nemunhu wamauya naye ndiri kuda kuti kana kune dziri mhepo dzatumirwa aiwa paari ndo pandanamatira wainaye ndigoni kumunamatira kuti asi kurwara mhepo dzinogona kutevera iye ndati iye ndamukavhira ngabve pano akananga ari ega muri yeZimbabwe regai ndikuudzei nokuti hapana chandinozvivanza nekuti vanhu vanga vakaungana pasita muchefa wapiwa mbama pasita muchefa ndo vapiwa mbama pambara vanhu vakatarisa pasita vedu vepanapa ndo varohwana vamwene pasita muchefa wetomatoes ndo varohwa vachiita basa ramwari kandibatsire munhu havana kuenda nokuda vanhu vati tinokunzwa imimi muri kuziva here pakaungana vanhu apo vachipaka mota pakaungana vanhu apo pane munhu ari kuita so unoza unotonyera urege kuenda ka unenge uchizivikanwa vakatirega ndiende ndopavasvika vachipiwa baba namwene vaiva asi chandifadza manje chandifadza vanhu vakakaungana ipapo varamba zvikanzi hamuna kwamuri kuenda nemuroora hamuna kwamuri kuenda mira ipapo vachibva vabva ipapo ndobva vazoenda pane imwe nzvimbo iri pedyo neimwe toilet ndopavafonda kufundira murume kuti ndozvaitika kuno murume zvikanzi ndave kubasa uri kunzwa sei unokwanisa here kuti uite sei ufambe kana uchizozvikwanisa uchifamba enda kana uchina zvisingaiti dzoka kunoko murume akati kukandidzoke indipinda mbazi akudzokeki kunodzokeka sei zvadai so ndobva vaenda so pari zvinozvo atisatadza kuti zvapapi uyezve mubhazi maenda vanhu mukombi maenda afamba sei apapi
asi vamwene vadzokera zvakare kumba kwemwana komana saka apa kureva kuti baba Isabel vamwene nemuroora havana kuzombowana mukana wekuti vanhu vanga varamba kusanganisira mavhenda nevamwe vanozvikadze aiwa hakuna zvakadaro apa hamusangane nekuti mufundisi ndo zvaanga ataura hamusangane vanhu vanoletera vanga kutoona vega kuti alright katidai so baba Isabel atitika right vamwene vakabva kumberengwa yes muroora akabva kuchiweshe vamwene ndo vakatanga kuuya vane mazuva 3 days vavepo muroora achiuya angorara chete variko akaona vari kumba akaudzwa nemurume wake anova mwanakomana wevamwene kuti mama vagara vari kuno kuchi 3 days kurati murume wake anga asina kuudza mudzimai kuti mama vakauya vari kuno kudhara okay saka asvika pape muroora ndobva atida ndisi kugara ndobva angorara usiku humwe chete mangwana anova nhasi achitengerwa grosari achienda kumabhazi achiperekedzwa navamwene vachisvika pabhazi pape muroora ndopaita sei ndopadonha akutobuda furo akatakura grosari rake okay so nguva yadonha muroore amwene vanga vareacta sei vanga vatovhundukawo vanzi vedu we ko vanhu vaita seko muroora wangu vedu we chiko zvinhuka izvi kuna uri utobuda furo mere yavo ndotozounganidza vanhu ndobva vaungana pape mubatsiri pastor Muchefa vanga vachizvifambirawo panzvimbo iyo havana even iye muroora vatomuti vakunamatira dautira zvikanzi no kana une zvaoneka unda sei usataure no ingonanga mubasa asi uchibva panapa usaoni munhu unogumana naye kaunda sei kana anga achikuperekedza kunyange dai anga ari murume wako uchibva panapa enda wega grosari rako richatakurwa nevanhu vachazoisa vamwe vanhu zvavo panapa vasiri vavabva nawo yes asi vamwene ava don't touch anotomboziva ndi vamwene angoti wauya naye usafambidzana naye kureva kuti ndiye asiri right ameno icho chinoda ndimi ngatidzifambire nyaya dzacho dzendimi Almighty Spine for the Peter the Pro. Fana tu sipekesha na mturai baba. Jumanda wakachiweba kemili cash. Jumanda wakachiweba kemili cash. Simpility Almighty. Wakachiweba. Riti vu. Icho chakaipa. Andiani uyo? Andiani ari kuimba apa? Andiani ari kutaura apa? Amusiva. Kaspa Gombe. Ndikubvunza vaZimbabwe. Inonzi chini? All right. Apa ndimi ka? Ndimi ka? Pana saya kan ndimi kuberika. Ipapa. Kuberika kan ndimi. Saka ikapera takupinda net 1. Ndaona andi bipa ka. Ndoda kumfonera. Fona ibema phone. Ane chimwere chamabata baba Isabel chingangodaka kungovhundusa muri yeZimbabwe mukufamba kwamaita murewa mutoko kotwa nyamapanda nhasi kumarondera chamungada kuti mungo pakurana nemuri yeZimbabwe izvozvo icho kwadi muri yeZimbabwe ndichakuzivisei nenguva yakakwana nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekotwa kune motokari yanga ichibuda nemuno muZimbabwe ichibva kunyika yeSouth Africa ichienda kuMalawi iri mukati mekufamba mugwagwa uyu wokuenda kuBhodhe nyamapanda motokari yakabva yaita tsaona yakati rivhesa ndokubva yakonesera trailer
yairo musango yadaro motokari iyi yanga ikatakura mabhiskits amunoti mabhiso pakazoita vana vakawanda vakasvika ipapo vakunotora mabhiskits kusanganisira umwe mwana akatora mabhiskits ipapo muromo wanga wokutoreba zvokuti vakazomhanya kunosvika ipapo vachida kuti vazame kutaura nadriver kuti toita sei but pane kubatsirika mushure mekutaura nevamwe vanhu vari kumalawi zvakawanda ndichakupai uyezve ndine munyaya mhuri yezimbabwe yekwakurishinza kuti kubhowera uko kubhowera mhuri yezimbabwe yababa vane girlfriend yavo murume wemunhu akaita girlfriend mukadzi wemunhu asi vaita izvozvo vakanetsana kusvika girlfriend yavo yakuzozvisungirira pamba pemurume waangachidera naye dzimwe nyaya dzatinadzo mhuri yezimbabwe vanenge vachida kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei ichokwadi mhuri yezimbabwe munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 panhamba idzi musabhipa panhamba idzi musandifonera private number chikonzero kana chiri ndaona nhamba nyaya yedu isina kupera handizozivi pekufonera ndikubata ndipapi nokuti kana chida kusvika panzvimbo ndinofanira kusvika panzvimbo tirigoona zviri kuitika. Tinotenda mhuri yezimbabwe muve nenguva yakanaka. Tinotenda sekuru nemuzukuru Kanyemba Bonzo na baba Isabel Washington Marimira.